tinogona zvedu tichidawo zvihombe kwatiri, asi hataida kupfuma nemwana. Eni mukaona madhara ari panapa, mukaita sosi, mukaita matsotsi. Akabatsira mushure mekubatsira akazova destroy wedu futi. Pakatanga Ruth kuzoita Wes kurwara, akatanga atoona zvakandwa pasocial media about her. Then utano hwake hwakatanga kudzikira. Musade kuenda kumberi wazvinzwa, takakuzisikira kweku yakareba. This is our money, this is our, this is our funds, these are public funds. Wakatiza nemari zvekutaurwa nasisi vako, usade kutinzwa wazvinzwa. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno tauya nzvimbo yakakurira Ruth ari mwana achichengetwa nambuya vake kuno kuwedza kuMukamba Village. Akadzidza paRuzane Primary School uko kwaakazoenda kwaGutu kunoita high school yake O level neA level kuzodzimara aenda kuuniversity kwaakanoita degree rake. Ruzhinji rwauya kuzochema Ruth, vamwe vaakadzidza navo vanga vari pano, vazhinji vakauya vakarara vari pano vachichema mwanasikana uyo aizivikanwa semunhu akapfava uye munhu aida chikoro. Tataura nasekuru vaRuth avo vati vanorwadziwa nekuda kwerufu rwaRuth nekuti mwana agurusirwa upenyu hwake panzira. All what I can say is she got sick, she needed a kidney transplant, and we turned to the world to try and get some help, and people who could help managed to help, and those who couldn't, they couldn't help. Unfortunately, it didn't went through. Mungazive here kuti chii chakakonesa kuti akwanise kunge achienda kunowana rubatsiro? Not really. I'm staying in Rusape and they're in Harare. Not really. I can't say much on that, but the part that I know is probably some other diseases were detected or something like that. And I will not be able to be in a position to say what really transpired. But obviously, it was our wish that she could be operated, and it's only that some few things may have went wrong, or some few things ashina kukurumidza kuitika. So I will not be able to say. I'm staying in Rusape, and I'm in the rurals. I'm hardly got on the phone, and there's nothing much I can say on that. Tinoona kuti mhuri yeZimbabwe yakauya ikabatana pamwe chete. Chii chamuri kuda kutaura imimi kune vanhu vazhinji vakaisa ruoko paurwere hwaRuth? Yeah, I would like to thank the world for standing with us in the times of trouble. I want to say thank you, the world. Thank you, wherever you are. They managed to help. A lot of people managed to help, and we are not. I'm not in a position to measure help. Anything that a person have sacrificed or committed to give as a help, we thank them. But unfortunately, things didn't went on well. Mwana azosvika pakushaika. Tanga tisina kutarisira kudaro. Takatarisira kuti she will be well, and operation will be done, and she will manage to survive and live like any other person. It's just a pity, and we're looking at as a young person we're expecting a lot from young people. That's the young generation. We're expecting leaders from her. She dedicated herself. She committed herself in her education. She went well. She did well. But unfortunately, we buried her with the guns, and all the knowledge is buried. So it's a pity. That's the end of Ruth by now. Tataura zvakare nehanzvadzi yake iyo yatsanangura kuti zita kana kuti zita remhuri yaRuth yakasvibiswa nevanhu vava vari kutaura zvimwe zvezvinhu zvavasingazivi nokuda kwekuti mari dziri kubuda idzo dziri kutaurwa pasocial media kuti ndidzo dzakaunganidzwa hadzimbosvika kwese ikoko. Ndiri brother yaRuth. Ndoitwa Tofara Wara. Anonzi Ruth Wara. She's my sister. Tiri kuona isusu kuti Ruth yakava hama yevanhu vazhinji, vamwe vangasonomubvira vambosangana naye, asi nekuda kweurwere hwaRuth nyika yese yakabatana ichiedza kuisa ruoko parwere rwake.
mungatitsananguriro here imimi makuriro akaita Ruth kuzosvika asvike paurwere hwazomutora nhasi? Akangokuro ari mwana sekukura unongoita vana vese. Ari mwana wanga ari very intelligent, wakaendawo kuchikoro, akadzidzawo kuno kumusho, akazoendawo kutauni. Akakura achigara nambuya ake ndo akamuchengeta. Nemhaka yekuti ari muchechi, I think ari kuma 2 years ndo pakashayika baba. Saka vashaika kwakungobva ngoyamba achengetwa nambuya. Akazongouya kutauni achizoenda kuuniversity. Akangopedza after I think graduation. I remember kuti akagraduate was it in November. Then it was in December I think tiri kumusha achitotaurwa ake matambudziko ake kuti ndine ndaita problem yeBP. Saka tinofungidzira kuti urwere hwake hwokolapsa makidneys hwakonzerwa high blood pressure. Saka ndo urwere hwaazongoramba ainahwo. Taingofunga kuti achakwanisawo kuitawo zvemadialysis, orapwa upona. But urwere hwake hwakwira pakazorekomendwa nemadoctors kuti no, Ruth akufanirwa dai zvaibvira aikwanisa kuitwa transplant, kidney transplant. But sefamiliwo takastrugirawo kuti tireze mari iyoyo. Handiti but nyika yese yakazopindira ikaisa ruoko. After mafriends ake arana chainonzi GoFundMe, a lot of money was raised kuti akwanise kurapwa, but hazvina kuzobudirira kuti akwanise kurapwa because madoctor time yakakwana mari yekuti aende unorapwa. Madoctor akazongorekomenda kuti condition yanga ari yanga isaite kuti akwanise kuenda kuIndia. Saka takangomirirawo tichifunga kuti pamwe achapora zvokuti azokwanisa kutrafera. Tinoziva isusu kuti mitezo, but unfortunately zvazongosvika pane zvakadaiwo kusvika ashayikwa avigwa today. Tinoziva kuti mitezo yekuti vanhu vadonate inokwanisa kunge ichishayika. Ruth akanga awana here dona? Pane munhu here akanga ari ready kuti adonate kidney kuna Ruth paakanga achinzi ari kuenda kuIndia kunopiwa kidney? My last discussion naRuth inini maererano nedonation yekidney, mama vake vanoenda vakamubereka vanga vari available, vachiti vanokwanisa vai-offer kidney yavo kuti iswe pamwana. Tine imwe sister yedu futi inonzi Senzenhwara akanga aoffer zvakare kuti anokwanisa kudonata kidney. Saka ndo chete dzandinoziva, handizoziva hangu kuti papa nedzimwe here. Zvichireva kuti kidney yekuti ipiwe Ruth pane 2 dzakanga dzitoripo dziri ready kuti apiwe, asi chazokonzeresa kuti atadze kupiwa utano hwake. Chakanyanyоitika pana Ruth ndechekuti time yakakwanisa kuti nyika yese yatibetsera kureisa mari yekuti aende kuIndia. Handitika health yake yanga yadeteriorata zvisingaite zvokuti anga asakwanise kutrafera. Tiri kunzwa hedu zvekutaurwa zviri musocial media zvakawanda zvatisingawirirani nazvo. Handitika zvatisingawirirani nazvo, but hatina mbobvira tapuhwa mukana wekukomenda zvedu. Ndine urombo kuti ndakaona pasocial media imi majournalist muchitambudza mai vacho. I think she was going through a lot. Mwana ari kurwara, ari muchipatara, vachibuda mira ipapo sei mari yakafamba sei, a lot of things. Handifunga kuti zvava zviri proper izvozvo. Hapana isusu zvese zvokunzi inini personally handina zvandinoziva zvokunzi vakadyiwa mari yekuti Ruth aende. Chinhu chakatarisa kuenda kwaRuth ihealth yake, condition yake yanga isaite, ndo zvandinoziva. Izvi zvokuti akatadza kuenda nokuti mari yanga yadyiwa tirikutongozvionawo musocial media. Zvakare isusu sefamily, handitika ana mai vaRuth, ana sekuru, tatingakontrole isusu vanhu vanga vachirana GoFundMe. Handiti saka zvokuti kana vanhu vanga vachirana izvozvo vane mari, tiri kunzwa dzimwe mari dzisingaiti 100,000 machiti. Handizivi kuti akabuda here, kana akabuda vasino kuaunza. It's unfortunate. Hatizvisiye zvese izvo, ingozviverengawo pamedia, ndo zvazviripo. Saka kana zviri zveshuwawo zvekuti pasi rese rakareza mari dzakawanda kudaro,
takuda kutodzokera kune vanhu vacho vanga vachirana zvinana GoFundMe zvacho. Handika ndovotaura kuti mari yacho yakaenda kupi. Because taona kuti family yedu yatanishwa stereki. Chinzi takadya mari tisingadi kuti Ruth arapwe. Hapana anga asingadi kuti Ruth arapwe. Munhu wese angaida kuti dai Ruth arapwe apora. Handika iye chachiti chishuwo chake chokuti dai arapwe aita apora. But well, ndozvazvazongopera zvaita izvi. Saka vanhu ivavo vanga vachirana maGoFundMe acho vachitrai kureza mari, tinovatenda zvikuru nemari yavo areza, mari yanga yapo yekuti aende. But mamwe mafiga manje akutaurwa emedia maybe achiri kunzorwa, hatizivi zvakafamba sei. If there is need for investigations, rambai muchiita ma-investigations acho mutiudze kuti chichakaitika. But as far as we are concerned, zvinhu zvese zvakapuhwa paRuth naye Ruth, mari dzacho dzadziri ngopo. Hazvisi zvakamutadzisa kuenda kuIndia, chakamutadzisa condition yanga ari. Because pakakwana mari iye anga atosvika pastage pasingaiti. Ari madhokta akachimurapa Ruth ekuti kana maikwanisa munonaonawo monzwisisa kuti sei asina kuenda. Tinoona isusu kuti kana mwana achienda kuchikoro munhu wese anenge aine zvinhu zvaari kuti inini ndoda kuzodaiso kana ndakura. Asi naRuth tikoti achingobva kupedza chikoro urwere hwakabva hwamubata. Chii chamunoda kutaura muri hanzvadzi yaRuth? Chamunoda kutaura pamusoro pezvakaitika kuna Ruth? Inini ndinobhilivha muna Mwari. Handiti mwana anogona kufa achibva mukuzvarwa. Mwana 4 pamwe grade 7, mwana 4 apedza form 4. Tinotenda Mwari kuti Ruth akakwanisa kukura kutosvika kuuniversity, but unfortunately akafa asati achangopedzawo graduate. I mean akarwara achangopedzawo graduate, atadzawo kushandisa zvidzidzo zvake. Saka hatingatongere Mwari, tinongofunga kuti nguva yaMwari neyangokwana. Kune vanochemberawo kuchena musoro, kune vanochemberawo kusvika 100 years, kune vanofa vachibva mukuzvarwa, kune vanofa vachiri vana vadiki. Saka hapana chatingataura, inguva yaMwari. Mataura imimi pamamuchitaura mataura nyaya yevanhu vakabatsira. Chii chamuda kutaura kumhuri yeZimbabwe? Tinoona kuti dzimwe nguva kana paita dambudziko vanhu vanoita chirwirangwe kuda kubatsira. Mashoko amungade kutaura kune vanhu vaiisa ruoko paurwere hwaRuth? Vanhu vese vakaisa ruoko paurwere hwaRuth ndinovatenda zvikuru. Isusu semhuri takatoshamiswa kuti vanhu vane mwoyo wakanaka kudaro, ende dai varega kuitira Ruth chete, ngavaramba vachingoitirawo vanhu vese vanotambudzika vachishaya mari dzekunorapwa. Saka ndinotendawo neeffort yese yanga yakaiswa nevanhu vese vanga vakaisa mari dzavo ipapo. Unfortunately guys, mwana atadza kusvika patari tichida tese. Saka ndoramba ndichitenda zvikuru nezvamakaita. Totenda pasi rino rese wese akadoneta sendi rake. Thank you so much. Mwari akupomborere. Tataura zvakare nevamwe vati zvinorwadza kuti vanhu vesocial media vanotaura zvimwe zvinhu zvinotsemura moyo, nekuti zvimwe zvacho Ruth aitozviona zvekuti musi waakazostroka watofunga kuti ndozvezvimwe zvezvinhu zvakakonzera nekuti akaona zvaitaurwa nevamwe. Ruth ashayika zvataita mumba medu tichichema mwana wedu, takatozviona zvacho pasocial media. Ngatirespektane. Social media yakanaka, but pamwe pacho ngatirespektewo privacy yevamwe. Hazvina zvakatorwa tisingazivi, tongozviona zvakandwa pasocial media. Who can be happy about that? Kana ndimiwo imimi mungona zvangokandwa, zvakanaka here izvozvo? Pakatanga Ruth kuzoita worse kurwara, akatanga atoona zvakandwa pasocial media about her, then utano hwake hwakatanga kudzikira, because aiona she had a phone all the time zvirikukandwa pasocial media achiona. Saka tiri kutoti makato vesocial media vakabatsiridza, handiti vakabatsiridza, because imagine ndiri kurwara, ndiri kuona zvitaurwa pasocial media, ndine hunhu hwandinofanira kunyarwa nawo, ndine respect yandotarisira, ndakungotaurwa pasocial media, ndiringotaura pasocial media. Apo ndiri kurwara ndopakazoita stroke yekupedzesera, because akange asuffer a lot from the social media. Akangorwadziwa kuti Ruth mwana aiteerera, mwana aenda kuchikoro achipasa, hana klasi yakadzokorora kubva form 1 up to form 4,
form 4 up to form 6, form 6 up to university 3 years dzake aingewa mwana aishingirira achida upenyu hwakanaka. chii chamungade kutaura chikuona kuti kutaura kwamaita kuti mwana aida chikoro achingopedza chikoro chacho obva abatwa neurwere urwere hwakabatwa zvichiita sekunge kunzi bp tikafunga kuti bp hatina kuzozwa kuti hwava kunzi bp riri kukonzwa nemakidney failure. Aiwa ndakarwadziwa nekuda kwaRuth. Taifunga kuti urwere hunorapwa achipona, taifunga kuti urwere hunorapwa achirarama, asi hatina kuziva kuti achafamba neurwere hwu kusvika Mwari wake wamutora. Zvokuti ndakarwadziwa kunyanya mai vake vapererwa. Ndikutoona kuti pfungwa dzake dzatodzikira nekuda kwekuzoparara kwaita uko, nekuti akamusenzera chikoro ndiye, akamusenzera university ndiye, nhasi anga achimurapisa ndiye, nhasi mubva Ruth ati nzvinga. Ndinongoti Mwari aita kuda kwake. Ruth vakanga vaberekwa vari vangani namai vake? Akaberekwa vari 1, baba wake mubva wazoshaya. Zvichireva kuti mai izai ravo regondo raenda. Anga riri zai ravo rekuti chese chavanoda nechavanoronga ndiye mwana wangu achishiyerana naye. Tiri kuona isusu kuti nyika yose yeZimbabwe yakaita mubatira pamwe pavakanzwa urwere hwaRuth. Chii chamurikuda kutaura kune vanhu vari kunze uko vakanga vachiisawo ruoko paurwere hwaRuth? Tinongotenda kune vese vakatibetsera, vekuchikoro kwake, vekuchechi kwake neshamwari dzake, asi Mwari aita kuda kwake. Handina chimwe chandinotaura, asi nongoti Mwari aita kuda kwake. Tisati tazadzikisa chishuwo chemwoyo yedu chati achida kuti Ruth agotibatsira, Ruth agokwidza mbuya yake ndege, Ruth agochengeta mai vake, zvese zvakoniwa. Zvichiteera rubatsiro rwakapiwa Ruth mushure mekunge vauya kuzokumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe, mhuri yeZimbabwe yakabatira pamwe chete paurwere hwaRuth. Vazhinji vaitumira mari idzi dzakatumirwa kuna sekuru vasekuru vaRuth vanonzi Nigel. Vanhu vakanga vakutaura zvakawanda. Nhasi uno tawana mukana wekutaura nasekuru Nigel, avo vati ivo vachipupura mari dzese dzakauya dzichida kurapiswa Ruth dzakashanda nemazvo, uye mari dziri kutaurwa ndidzo dzakabviswa, hadzisviki kumari dzava kutaurwa nevanhu. Tichitaura mamiriro emari, Ruth akarwara, vakatibatsira kuricha out mhuri yeZimbabwe. Zveshuwa mari dzakaungana dzaipinda nenzira dzakasiyana siyana, dzinosanganisira maEcocash, maInbucks, Mukuru, World Remit nemaRemitly, zvakangosiyana siyana. Zveshuwa ndinewo mari dzaiuya kwandiriwo dzemafoni. Ipapo ndinobva pari padzimwe mari dzaiuya dzaingotransferwa semunhu wakanga tagara pasi pakarongwa zvokuti vazoenda kumhuri yeZimbabwe vachiti tibatsire tiwane mari. Mwana akanga ari panguva yakaoma and iye ainge vairi namai vacho. Inini sakabva toti sekuru tinokumbirawo kuti vandikwanisa kutibatsirawo nemadetails enyu akati no, ini pari zvino ndiripo. Zveshuwa mari yaipinda ndichinotora tichitoita zvekuti zvekuchipatara zviita sei zvifambe. Sezvisinewo zvizhinji zvakataurika pasocial media handina kuwana simba rekutaura zvimwe zvacho kana kupindura, nekuti zvizhinji zvaivapo zvaiva nyaya dzandisina upopu nazvo. Saka handina chandakakwanisa kutaura, asi ndakangogamuchira sezvazvirongotaura ndikati ini ndikaindite nepandinokwanisa kuti muzukuru wangu anoziva ndini nemuzukuru wangu, kana kuti pamwoyo pangu ndinoziva ndoshira nemuzukuru wangu, handito mushiro chakanaka. Zita rangu ndine Makono, sekuru waRuth. Ndine mari pese pamaflyer, namba dziripo, namba dzangu dzese zviripo dzese zvacho. Zvichireva kuti izita renyu here imimi rasvibiswa riri kunzi imimi ndimi makashandisa mari zvisiri izvo? Hongu, rinogona kunge rakasvibiswa, asi inini handisi pakutsvaga mbiri kana kutsvaga chii. Zvizhinji zvakataurika zvagara kuita chakanaka, vanhu vanongotaura. Chinhu chakashata, vanhu vanongotaura. Asi handisi ndanga ndisine nezvimwe zvese zvingave zvinobva kuvanhu. Ndaingoteedzerawo ndichingovavarirawo kuti muzukuru nepandinokwanisa ndinge tiri pamwe chete tichibatirana pandinenge ndiripo. Zvichida vanhu vakateerera vanoda kuziva kuti urwere hwaRuth airapika sei, nekuti
vanhu pamwe vaifunga kuti ainge akangomirira kuti achangotorwa achienda kuindia, asi mimi munoziva zvaiitika muupenyu hwake zuva nezuva, kwaaienda, marapirwo aiitwa, zvichida ndokwaibudazve dzimwe mari dzichienda ikoko. Ndinotenda ndizvo chaizvo. Ruth akarwara, atakaita makore achirwara dzinge 2 years asati awana rubatsiro. I think early April ndo patakadairwawo nemhuri yeZimbabwe. I think even mari ndakawana between 3 and 4 April ndo mazuva ndisiri kukanganisa chichazodzoka kumastatements angu chino madzaipinda sei. Zveshuwa mari dzakauya, tatowanawo mari, ndo mari dzataishandisa kurapisa Ruth. Patingaenda kumhuri yeZimbabwe tichikumbira mari, tanga takumbira neshoko rekuti Ruth aitwe kidney transplant. So nekuda isusu panguva yaye zvakataurwa takaita zvekuzoudzwa kuti zviro zvakataurwa kuchipatara kwaRuth ichi zvakangotiro shoko sezvariri. Saka sevanhu vavekutiwo mari panga pasina taingoitawo zvimwe zvazve. Pamari dzatakawana dzakatanga kuya dzemazuva aya ndo patakatanga kutofambirawo nyaya dzekuti arapwe. Vachibva vaanzi aitwe matest anofanira kuti aitwe, achibva aitwa maekwe kana sukanga zvemazita zvimwe zvainogona kukanganisa mukutaura. Achibva aitwa matest akaitwa, pachibva panzi Ruth iye zvetransplant zvekidney ndo yakichanisa chirwere chake, asi zvataona pari zvino moyo wake usisina kuita zvakanaka. Handisiri kukanganisa kuti moyo wake usisina kuita zvakanaka because wapa 22. Saka inyaya yekuti isusu ruzivo nezvekwanisa vanhu kuIndia tinenge tisina tiri mashure kana zviremba chiti ndo anotoza apa itai so. Dr. Yachibata Ruth moyo wake itori below zvinotarisirwa na minimum yacho itori below zvinotarisirwa zvacho. Saka sezvisinei Dr. akabata no Ruth toda kuti aimprove, achinjiro schedule yake dialysis at least akaita 3 sessions per week kuti zvikasike zvamene zvazvinoita mukati. Akaita 3 sessions per week achitora mapirisi ainzi anotengerwa every week kuti aita sei ange achishandisa. Vachiti munodzoka pa 3 months, asi kuti tione kuti zvaRuth zviri kuitika kuti mushonga treatment iri kushanda here. But at least kana mamba 2 months imbodzokai. Zvesho takaita sekudaro 3 months dzaRuth patakaenda matest aifanira kukwana August uno, asi end of June early July akanawo matest. Akaitwa futi ayo matest akaitwa hati achibvanza improve zvokuti takatoti pasvika August pechi3 pamwedzi wechi3 tichaitotarisira kuti ichangaita sei yasimba over, yakabva pa 22 chinzoenda pa 33 here, handisiri kukanganisa zvangu pamapercentage. So zvadaro atwa kutofara kuti Ruth at least zviri kuita. Saka sezvisinei tatoti hati yaRuth rega tishinge nemamedication aita. Ruth akabva anzi aita blood infection because mvura paimboita zvekuungana mvura, saka anga zviswa chibhegi, saka mvura dzanga dzakuungana muchibhegi. Abva azonzi mvura dzichakwanisa kubuda, autanga futi zvekuungana mvura mumiri, zvekuti blood infection yakadhonza mwedzi wese almost the whole month of July. Zvichireva kuti kwese ikoko nezvese zvaitwa pana Ruth maitora muhomwe yairi kunzwa nevanhu muchibhadhara. Ndo mari dzataitoshandisa because ndo takanga tisitorina mari, asi mari yatakatopiwa nemhuri yeZimbabwe ndo mari dzaishanda. Zvichireva kuti imimi sekuru Nigel muri kuti kumhuri yeZimbabwe mari yamakaita entrust to us hatina kuiita abuse, takaishandisa zvaifanira zvichishandiswa pana Ruth. Pane zvimwe zvatakasangana nazvo in the process, but mari dzaishanda, mari yese taiisa paurwere hwaRuth. Zvese pakanzi pane chakati inawo yekuti nebasa rangu ndinongoitawo zvemotikari, pamwe pacho ndegona ndiripo kana pamwe pacho ndegona ndiri kure, asi pavaitaura kuti parodiwa mari yakati kana ndichikwanisa panguva ndoza kuti chete pandiri kandiite makozi angu emari kuHarare, kana nditi ningi ndingave pamurichi nemari, handina kumbobvira ndamboita issue neizvozvo. Asi pamazuva ekupedzisira pane pakandifonerawo pana ndiri kune rimwe basa randaitofambawo, ndakati tete izvozvi ndiri kure ndine zvandiri kuita, handikwanisi kubata foni, ndatowana mukana nditaure newe, asi kana tete mune zvikwanisiro zvekuda nguva iyoyo itai, ndipe mazuva 2-3 ndinoyaiko kuti sei toita midzi dzacho tonanganisa. Ndaitirawo handizivi kuti ivo havo vakazozvitorawo sei kana zvakazobudawo sei, ndo pekuti ipapo handina kukwanisa kuronga zvinhu
bwana ndangu anonga nguva akadiki kubata foni yangu ndikwanise kufona ndichivatsanangura asi tichopedza kuti akatonge tatonzwanana ndikatozororawo ndati achi ndo maitiro azvakazoita sakawo mari dzakaungana dzakabva kwakasiyana siyana takaitawo issue asoti anosanganisa zvinhu because ndaichipotora iyi history yaRuth pandipedze iyi history toenda kuissue yemari saka Ruth akaita blood infection chibva yatora almost the whole month of July. Saka aita month ya July pani paakabuda towards month end ya July tatopinda August. Atobuda aitoti vaita blood yatritwa. Sezvisinei aitawo mazuva mashoma ari kumba ndakanga ndisipo. Takazotorwawo nana baba vangu tobva kwachiiswa kuchipatara. Achibva anzi Ruth astroke. Saka astroke kudaro inoba ndakazodzokawo ndakangobatirawo basa panga pasirwa nevamwe vakanga varipo tichibatsirana nawo zvakawanda zvakanga zvakungoitika but ndakangoti hazvina basa ndichifokasa nezveurwere zvaitawo stroke. Ruth randaimuziva ari kumashure nezvakanga ava panguva iyoyo zvakanga zvasiyana and utoigona tukamutarisa mwoyo wangu masodzi yaibuda ko zvandaiona nezviri kuitika nezvekuti even nanhasi inondibata. So sezvinei musi wekupedzisira Ruth dokta vakauya vachibva vati anenge ari ropa raklota mumusoro nenguva vakazvitaura hazvina kutora nguva kuti akabva atisiya. Ndo mamiriro azvakaita paurwere hwaRuth zvekuti even tese yafanira kuitwa August haina kwanisa kuitika. Ndo zvakaitika pana Ruth. Then tiri kunyaya dzemari indaitaura kuti mari tine mari dzaiswa kuma cash pane mari dzaiswa kumabhengi poita mari dzaiya kuma-inbox machichi yandete. Saka mari dziya zveshuwa dzakauya dzaipinda maoko angu and I was responsible for mari iyoyo. Takangoita urombo munyama I can say. Ruth achitanga I think between 3 na 4 pakaraizwa mari inokwana 13,000 eco cash. Sezvisineiwo takatrusta like takatoita paEconet shop was ndo time yekuti mari yauya there's no time yekuti tiwaste unofanira kuti arapwe. Tibvanaita paEconet vonaka like ndakangoona Econet shop yakagara panearby kuti kumba kwedu kwana Ruth nechinhu kuzoti chiro zvakaita sei ikangoita mari yadzadzitorwe chibvaisira munhu mari kwakubva saka ndakamuti mari yakati unokwanisa here kundiwanira zvanzi handiji ndinoiwana but achiri makusei. Saka kunokwesa mari ini ndoda 30 minutes kuenda kutauni kuti nekudzoka ndadaro mari yako inenge yapo chibva kuti since wawazotaura wanditi nditange ndaisa then wakuzoexplaina it's okay chimwe pazviripo ndase ndimanyira kuchipatara chibva ndamhanya kuchipatara chibva ndati amunhu I think ndakaita matransaction 3 musi iwoyo yakaita 13,000 the first was 6,000 like ine mabreakdowns ayo ndoona kuvhiringidzika kana kumixa zvinhu but zvese zviripo. Saka after that nekuda kuti pamwe pacho taipedza late kuchipatara wangochi and unenge watrust and uri musituation and watrust kuti Econet shop and zvese zvinogona zvakaita sei zvakajeka usingatarisire kuti unosangana zvatakasangana nazvo. Munhu akatanga kupa excuses and even to open that case zvakanetsa pastation ndakabonza anorepa dzarasekwa vakatora nguva vachinzi nyaya kwesivo enda kurunare. Saka yakatora nguva ichidhirekwa point yekuti inini ndakatoendawo kumaofisa ndakaendawo ndati ndiri nyaya yakati iri kuramba kuvhura handizivi kuti ndizvo here kana zvakafana like unoendawo session imwe wotora nyaya yako onzwa kuti vanovhura kuti uchangonzwa the same anzi nyaya yako ikai vatora machagisa vakaita se vakachaisanzi vachibva vati isession ipi tipe nhamba dzamaofisa incharge ndikavapa vachibva vafona vachitrace maofisa nyaya yakati yakambosvika ofisa umwe wekutanga akavapa chokwadi nyaya yakati takatomboinzwa asi mutakaisira maoko anhinga nzoti wakaita sei vachibva vafonerana ndobva vakazoitwa kesi zvekutoti paikazoenda kukoti ndakanga hangu ndisipo ndandabuda nebasa. Saka vekoti havindanziva nevemedia here ndo vakazopublisha nyaya yes nyaya ye13,000 yes it's true ye13,000 hapana kana senti yakarikavwa pa13,000 mari yakabuda 1.1 and 1.1 haina kuuya kamwe chete yakauya in 3 batches zvizokanganisa. Kuchipatara kwamaienda imimi vakanga vasina here facility yekuti maikwanisa kunge maibhadhara neeco cash zvekuti you needed cash? Ndisingazozivi zvangu because mabhizinesi anoranwa zvakasiyana. Kubvunza ndaibvunza
but imwe tinoda cash. Saka zvazvinhu zvokuti and pamwe pacho zvokuti Ruth paakanga kuti azviteketeke paisabuda $100 pabuda mari dzakatrebei. Iko zvino izvi munhu uyu akaita kuti mari iyi tsakatike ari kupi, ari mukati here nyaya yacho yakazofamba sei? Zvaitika nyaya iyi manzwiro andakaita senyaya yandikasira kumapurisa ndakazomona uchinzi akanzi abhadhire bail $100, then koti inoteerera kumusi wa25-26 September ndo manzwiro andakada kuzviita nevari kuita nyaya yacho. Iye munhu yari kuramba mhosva yokuti imimi hamuna kumupa kuita transaction. Anewo side rakewo rakuita sei raari kuita, asiwo sezvinhu zvekuti zviri kuitika ende uri like zvinhu zvaitoitika munhu anofanira kumira neside rake wachimirawo neside rake. Ine handikwanisi kuti asi inchokwadi chandinoziva ndo chandinozama handina ndaitochero iye mameseji mufoni mangu ndaitomuzati onaka hausi kuomesera inini nditone mwana chero raita hauna kana mari yacho chimboita zvondikwanisa kubatsirika pane mwana zvekuti we ended up tautoti end yanga nyaya yekuti pazvakaitika handinakukwanisa kuudza mhuri yeZimbabwe pazvakaitika nekuti I knew this situation inoita sei inotishita like zvakanga zvakuitika and I tried to handle sezvazviri ndinoti kana zvoku zvikanonoka either way kumabasa kwanguwo ndichazongozamawo nepanese ndichiita ndichiti mari yemwana ita sei inge iri panzvimbo. Saka sezvo pane mari dzakaiswa mukuru kumabhengi ndo mari dzadaenda kuti sei ndakutongoti withdraw itoti hatiti pakadai ichase mari ichitongotorwa itaiso ichitoita zvinhu zvitose chichitofamba. Iko zvinezvi kumhuri yeZimbabwe pasocial media pane mafigures akutaurwa nevanhu kunzi mari iyi yakasvika yakadai. Imimi semunhu ane mari dzaisvikira mumaoko enyu mungatitsanangurire kuti imimi mumaoko menyu mari dzakutaurwa nevanhu idzi handidzo dzandakaona mumaoko angu makapinda mari yakadai. Ngoti zvikusiyana sorry ndiri pamboita muchindibatsirawo pasocial media pakataurwa mari dzakawanda handizozivi zvangu kuti ndoda kuti ndinyatsojekesa pane figa ipi ine 13,000 ndinonyatsoiziva iyoyo handizoziva kuti pakutaurwa dzimwe dzakamirawo sei kana ndichidzizivawo ndoti ndinoiziva nokuti figa yandiizive. Iko zvino tinonzwa vamwe vari kuti mari dzakasvika kuma 80,000 100,000 imimi semunhu ane mari dzaisvikira mumaoko menyu mungangotaura kuti madziru mari dzandinoziva mari dzakasvikira mumaoko mangu kumafigures aitaurwa pasocial media sandiwo yaiva mari overall tichida zvinhu zvekuti kucheka ndakasununguka kuti makanditendera pasiri apo sekuti izvezvi kuti nyaya dzemari dziri sensitive and pamwe pacho ndine mabasa vanopindawo mari maaccounts angu andaishandisa saka dai zvaibvira mukanditenderawo mundiudza na musi wekuuya kuti kana kuti enda pakana pari pakunzi kumapurisa uya musi wakati nezvinhu zvako zvakati zvekubva mwedzi wakati kusvika mwedzi wakati ndinouya ndongoisawo kune vanhu vanonanganisa ndosiya mapepa angu voonawo zvandese zvavanoona vochinanganisa zvokutaurwawo nezvandakabata zviri kuenderana here asi inini ndichivimba nemari dzandaiona hangu dzichipinda kumafiga ema 80,000 100,000 maoko mangu kana maakaunti mangu handina kusvika ikoko. Asi makasvika zvamungangofungira kuti pamwe yakasvika kana muna zvokufungidza ndosaka ndataura zvangu kuti zvokufungidza handisi kuda ndosaka ndati kana mukachinitendera ndinogona kuzoti kana paine kwandinogona kuenda ndoti mastatement angu kana kuti sunungukai ndiudze mastatement kudai kubva musi 1 kusvika musi 1 I'm okay nazvo ndoprezera then voita meti dzavo tochiona kuti zvokutaurwa nezvandinazvo zvakapindawo maoko mangu zviri kuenderana because mukutaura ndoona kupost tikata $1 inonzi watoba $1 ita nyaya hombe. Saka tiri kuti nyaya dzemari idzi sezvamambotaura mukati ekukeshi kwakapinda maorder meet nemamwe maremiti akasiyana siyana aipinda ari muzita menyu. Imimi mega ndimi maiva accountable pamari idzi. Ndimi hamuna umwe here wemhuri wamaishanda naye wekuti maionesana kuti tichitarisa mari yakawanda kudaro zvechokwadi zvamuri kutotaura kuti inogona kunetsa kunge muri munoitsanangura muri mega. Hamuna here umwe wamaishanda nayo zvaitika ndisingada hangu kutaura zvinhu zvakashata kana zvinopesanisa kana zvinodii zvinhu zvekuti patakatoronga zvinhu handina kuzvironga ndiri ndega tikatozvironga zvoti mari dzoiswa kuakaunti kwangu takazironga tina inini nanatete nevamwewo vanochimbotsvaga kuti kuuse it nechichi chatakangobatana ndowakati ane idea inini chakashandiswa maaccounts ndavazipozibaaoti maaccounts emwana because iwakati anino sense imimi muri patokundura maaccounts emu tishandise
ndomanya takaziva saka ndezvekuti vamwe ukama and ininiwo neurwere hwaRuth nemunhu ndakakura naye zvanga zviri zvinhu zvekutoti veukama yes vange varipo but vangona kurambira kuti aenda tizvikwanisa but isongo hatibatiriri kana zvinhu mhosva dzekutadzadzano tinopa kuyananisa vandozi vandokwanisa kuti no matter chero vanodza siyana nazvo zvichazokunetsa paibuda mashoko ekuti aigona kudemotivate pandakangoti inini ndibatsire ndizokurawo nepandinokwanisa zvinozouyawo and ive kuita chakanaka zvinhu zvondagara ndakatozvodza kuti nyaya idzi either way kana umwe musi tikasvika patiri nhasi. Ndibvunzo atsekwa mubvunzo rufuna muyirodzi kwamashure. Uyu munhu wekokeshi wamakazokwanisa kuita transaction naye maizivana naye here kana kuti kwangositoziyana nawo but yanga ingori panhu pandaipfuura mazuva ese and patopata sort of complex kaiti chicken area yacho pane safe station poita maofisi echicken in bakers in poita economic shop iripo isaziya saka zvizokuti ndakatongotrust kuti vanhu tinowana mana setup yakadai so and zvinhu zvirichi legit. Then mabva mati iye ane side story yake kucourse mukuziva here side story yacho timboinzwa inini handikwanisi kutaura zvinhu zvekuudzwa kana muzvaso inini chandinoziva kuzosvika patikazosvika nyaya dzacho dzakaindu dzanga dzakuwanda dzakunyepa zvakazvo ndiende kumapurisa pamwe dai tine kuziyana kana kuwirirana taigona kutaura zvokuti tiite zvekuti vanhu tisasvike kumapurisa basi munhu anenge atobirwako and imari dzekuti dzinoda explanation mangwana zvinonetsa. Saka tirikungoti you are confirming tiringotaurira hedu for the sake of the public vaiunganidza mari clarity. You are confirming kuti pane over $10,000 inogona kudaro iri yamakavharwa nevekokeshi. Ndizvo chaizvo. Kutaura kwatiri kuita nyaya yekuti Ruth akanga asisingori mwana wenyu chete akazopedzisira mwana weZimbabwe nekuti munhu aiti akanzwa nyaya yaRuth oti ini ndine $, rega ndiise 5 cents yandinayo kuti Ruth abatsirikane. Saka iko zvino izvi sekuru mungataure here imimi makazvimira nemuromo wenyu kuudza muri yeZimbabwe kuti mari yamakaita interest mumaoko mangu ndakaishandisa paurwere hwaRuth. Chokwa ndinotenda nezvemashoko amataura ndizvozvo zvamataura zvakajeka handina chekuwedzera and handina humwe urongwa hwandaishandisa mari yaRuth kana kuita zvimwe zvinhu nayo asi ndoitonga ndozvandikwanisa kutaura. Makakura naRuth muri almost like same age. Mashoko apa muda kutaura kumuzukuru wenyu iko zvino izvi muzukuru aradzikwa nhasi uye mungatitaurire kuti aradzikwa akapfekei tadzwa mwata kuti gauni rake ranga riripo imomo maaradzikwa. Patita bodhivyo anga apfeka suit yake yaifarira riri blue then pasvita chigauni zvibva rawaridzwa pamusoro pebox rake achibva achengetwa yakadaro. Mashoko amuda kutaura kumuzukuru wenyu inyaya yekuti mashoko ekutotaura chaiwo handina kutoti handina zvekutaura nekutobatikana handina nzototangira papi ende zvese zvaiitika ndakazama nepandaikwanisa kuti no matter the situation ndichamira naye chero nhasi ndikanzi ndabanda mbavha ndadii I was okay with it but I know kuti inini zvese zvichendikanzi zvakati ndinogona kuprova zvandinji ndichikwanisira zvizhinji hangu kuti zvinhu zvekuti unopererwa asi azvoti even kusatyana kuti unopererwa unoshaya kuti utangira papi and zvese zvemurezi zvakaitika ndina basa nazvo but ndotobatikana neupenyu hwemuzukuru wangu kuti azotitangira sandizvo zvataishowera and kana zvakuzobatanidzwa nevamwewo vanenge vasiri mubhutsu dzacho zvinobuda nepakasiyana asi chido chekutoti dai nhasi dai Mwari aitendera pamwe dai paasvika nhasi tisiri patiri tichitozamba pamwe nhasi tori kuchipatara totoenda ABCD totoita zvekuti aende. Ruth ashaika ane makore mangani? Ruth 26 bcause Ruth ndi 198. Mashoko amuda kutaura kumhuri yeZimbabwe nekuti sezvataona panapa zvinhu zvaisvikira muoko menyu kuti makaona udzamu nerudo rwakaratidzwa nemhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe rudo rwayo tinotenda nekuti tiri tega taizvigona and hatishori asi zvinhu zvekuti zvizhinji zvakazobuda mukufungirana nemukutaura
asi ndinotenda nekutsigira kwamakaita kubva Ruth kubva musi vakakumbira mari kuti vakati vakazwawo chichemo chedu vakaita sekudaro. Tinogona zvedu tichidawo zvihombe kwatiri, asi hataida kupfuma nemwana. Matambudziko edu zvamakatoona zvezve ndozvachitori kumhuri kwedu kubva pakutanga. Hapasi pekuti taida kuzoti tivake imba tikudze mabhizinesi nemari yemurwe, chero Mwari hatikomborere. Pedzezvo zvese tiri vanhu vanonamata, hatina mwoyo weutsinye wekuti tingatire mwana wemumba utsinye wakadaro. Sandizvo ndotodzwira tsitsi kuti kamwana kangu katamba nako. Sekuru vaRuth vataura zvakare vaine shungu pamusoro peumwe anoita zvesocial media nekuda kwemashoko aakataura anoti iwo anodzimba mwoyo, uye vakaendera mai vaRuth vari vega vachivabvunza zvimwe zvinhu, vachivabvumburudza iye mwana wavo ari panguva yakaoma achirwara zvakaipisisa. Chekutanga ndoda kutenda mhuri yeZimbabwe nerudo rwamakaita. Ndigotenda iye Joy anozviti ndiye akatanga kuita se kubatsira, akatanga kusvika padhusi kuti azokwanisa kuti rezerawo mari kuti tibanze kurapisa Ruth. Ndoda kumutenda zvakanyanyisa. Ndigotenda mhuri yeZimbabwe kune uyo neuyo akabvisa suspense rake achitambanudzira Ruth kuti awane utano. Ndoda kuvatenda. Ndigotenda zvevemachechi kudai kunovhurikidza chechi yaanonamata iye UCZ ndizvo vakaratidza rudo rwakanyanyisa. Ndo zvandoda kutenda. Alright, tiri papo tanzwa matanga nekuadresa kuti muda kutenda vatete Joy. Pane masocialites kana kuti ma-influencers akawanda vakanga vachibatsirana nemi, avo vatakazoona vakutaura zvakasiyana-siyana pasocial media maringe nemafambisiro emari. Mungadawo kuti kudii kumasocialites iwawo pamwe nematambidzirwo amaizoitwa mari semuri? The reason why ndatanga nanodzi Joy ndanyanya kumutendesa akabatsira. Mushure mekubatsira akazova destroy wedu futi, nekuti nguva yanga iri muchipatara Ruth achirwara akasvika pakunointerviewa mai vaRuth ari ega, ivo vari vega, achivabvunza mumwe mubvunzo, but mai vaRuth vakatira kumuudza condition yanga iripo zuva iroro, asi haana kudaita sei kuda kuzvitambira. Haana kuda kukonzida utano, akakonzida mari. Saka ndamutenda. Kune vanomufolowa aiwa musarege, asi muchenjere munhu iyeye. Mwoyo wake handina kuzofarira kumagumo kwazvo. Pakutanga akaita zvinhu zvinodadisa, kumagumo akaita zvinhu zvandibata-bata. Ndichiona vhidhiyo iroro mai vangu vakapindura zvimwe zvekuti haisi mubvunzo yekuti ndoyanga iri ansa, but vanga vasisinawo totichi vanga vapererwa. Dhei iroro Joy dhei raakauya ndakatolendawo ndikasvikawo kungoti mama wangu havana kuzondiudza kuti no ndo varita zesocial media zvekudai ndakange ndiripo. Dhei iroro ranga riri Saturday, ndikatoenda ndikaona hanzvadzi yangu aisakwanisa kutaura, aisakwanisa kupinduka. Pa 1 hour visiting time hanzvadzi yangu ndakasvika ndikamuzunza kudai ndichida kunditaura naye, akangovhura maziso mbijana vavhara. Ndikati Ruth wandiziva here? Zvikanzi mukoma vanyarara. Ndikati kana wandiziva ndinani? Zvikanzi ndimukoma bapepi. Ndikati very sorry hanzvadzi, handina chandakwanisa kuzitaura naye. Kutomubvunza kuti une nzara here aisapindura. Mumwe mubvunzo wakazongondibvunza akanditi mai vangu vari kupi. Pa first 30 minutes pa 1 hour dzinonekwa visiting time
first 30 minutes ndakanga ndirimo ndiri 1 ndina driver 3-2 inini na driver wasekuru wangu tichiona Ruth iye aisatoziva kuti mama vari kupi. Actually mama vanga vatombobva paari, vari busy kubhadhara mabills aida kubhadhara kuti akwanise kunoitwa matest. Saka tapedza takaburuka masteps, indi anopinda mota, Joy mbva asvika nekawish kake aiwa not kawish kaHonda Fit kegreen. Asvika nekaHonda Fit kegreen, mama vanodondibudza kuti andiye Joy, mama vedu topinda mutown, but suddenly vamba no handichapinda mutown, iwe chienda hako rega ndida kuona Joy. Mai vangu vakasara vakakangwa vakarostwa vakadzimara vongodhomoka moms. No, sorry zvenyu mashoko andataura. Alright, vakanga vakungopindura nezvimwe zvaisafanira kunge vita sei iri mhinduro yavo kana kuti iriyo correct answer. Nemashoko avaita sei avabvunzwa. Shoko rakandibata ndichiona video iroro pakuzoburitsa mashoko ekuti tumabhonzo itoto. Mai vangu vakasvika pamuburitsa mashoko ekuti vane tsumo yavakataura vakati hazvisekanwe. Vananzi chi? Vane tsumo yavakataura vachitotaura kuna Joy yeye. But yakaburitsa mashoko kuti tumabhonzo itoto, saka indabatikana hangu. Hanzvadzi yangu yandirwadza. Time yandamboita mavisiting ndichienda kunana ndichipfuura kunana Masvingo ari kuGutu. Hanzvadzi yangu ndaimufonera kumbira uyozondiona ndomutsvagira zvandomutsvagira. Mai vangu vakasvika pakuburitsa mashoko kuna Joy paakatuka kuti tumabhonzo ito achituka Ruth. Actually aitukira kupi? Tipe kuno iplay inzwai audio ya Joy, vanhu vaMwari indabatikana. Pane zvimwe zvimadhirama zvamuda kushaya kuti anzi tite ripoti kupolisa sokuwana takwenda kuripota. Hauna kuzwa chita ripota, uchaona kuti hazvina kuripotwa. Usade kuenda kumberi wazvinzwa. Takakudisipendera kwengu yakareba. This is our money, this is our, you know, this is our funds, these are public funds. Wakatiza nemari zvekutaurwa nasisi vako, usade kutinzwa wazvinzwa. Uchinyima vanhu mari, uchiwadza kuti zvadza kuna mari. Wakavapa mari isingasvike 8,000. Iwe wanga ine more than 60,000. Saka uri kuti chikweyo. Inoda kuti tange munhu akapenga. Zvimwe hazvimboda zvese zvimadhirama zvamuri kuita, asi maakubudikira manje. Uri kuti anzi kupolisa wafanira ndakuenda. Mina uone wangu pachatanga investigation kwakusema kuti tsotsi rubbish. Mashoko aJoy aya aakataura, imi vesocial media muri kuzvinzwa. Kana ari muwenyu ame ndo maitirwa hazvo here. Mwari ave naye amukomborere kwaanofamba. Rega ndikuratidzei message yemabhonzo, hatidi kuti hazve nhema zviripo. Ndokumbirawo message yangu yemabhonzo ibude pasocial media, mugutsikane nazvo. Aiwa ndazvepo, tokumbirawo makamera indavi padhuze, ndichaisa padhuze kamera neimwe. Indarwadziwa kuti muone kuti vamwe venyu vamunoshanda navo vada kumbodzokera kuchikoro, vaende kuchikoro. Isati namatanha tokwanisa kumutorera, asina Mwari wake nhasi kwedu tisina shota. Tatakabatsira mwoyo wakanaka, asi kumagumo kwazvo pazvakasvika handipo nemaitiro ake. Totoona kuti pamwe akatokonzeresa kuti nhasi munhu asvike papi pakurasika mweya nemashoko ake. Both after ataura mashoko ake pakati 3 days ndokubharira kwazvo nhasi hatina Ruth. Muri kunzwa? Saka zvinhu zvinotirwadza. Ndarwadziwa vanhu vaMwari. Nyika yeZimbabwe kune vese vanoteera masocial media, unewo vekutera. Andi mamunzwa audio aita kuti hanzi mari yakawanda yakaita basa, imari yenyika, yevanhu venyika. Tine vanhu vakabvisa mari avanotomboda kuburitsa mazita yake, yakabvisa $300 ndo mari yakabvisa.
mari yakawanda yakabviswa handisi yangu amount but iya matauriro ari kuita aifanira kuzodzoka zvakanaka. Tapedza kunoti munhu aenda kuindia kana arapo aenda kupi but maitiro akazviita paingofanira kuclarify ndepekuti inini hatina mari yakatora nevamwe vakazenge vachitaura vave. Inzwai imwe audio yo. Tisu family embava yakutaurwa. Sure, you used us to raise $80,000 for you guys. Kuti musore mitendera muchita basa kutenga mota muchaya muri kuita inzwaika. Inini saJoy, I'm going to see to it that justice is served. Mukudzosera munhu wese mari yamakatora. Chakutukai mukashamisika pana pamune utsinye zvekutenge muri mbavha chadzo chaidzo. Hapana kana munhu atomborwara rutsi anochekwa paiko munhu akasisina nyama ibvaya apa mani. Nonsense. Handiti manzwa maodhi aJoy aya ari pano kwedu tashota. Joy, kana uida mari yako dzoka tinounganidza totengesawo zvatinazvo hatinedu mari yakawanda kudaro but tine zviro zvitatu zvekuti inona kutodarika yauri kuda iyoyo. You want to give you back your money because yako iri kukurwadza tozotaura nenyika yese asi iwe wadzosera yako wadzosera. Pati Joy tatovhura dhoketi madhoketi aya anovhurwa achivharwa manini mazvinzwa anovhurwa achivharwa hazvityise. Even going to court today no one is worried as long as you have got your own facts dzakakwana. Hakungosungi vanhu vasina mhosva. After all tosungirwa here kuti takabatsirwa. Zimbabwe, come on Zimbabwe. Saka pane vachaita mukana yekuenda here kunokumbira zvakare rubatsiro kana uchiti wapiwa rubatsiro wotanga kupesekutwa. You know, muri kuona pamusha pedu panapa. It's just a simple home. And mukaona madhara ari panapa mukaita matsotsi.